Zimbabwe ine zvinhu zvakawanda zvatinogona kukupai veruzhinji. Nhasi ndichangotaura 5 zvoga. Chekutanga, tine zviumbwa zvakawanda zvakanaka zvatinotengesera kunze kwenyika, sculpture. Tine nzvimbo dzakawanda dzekushanyira dzinonakidza dzemafaro, tourism. Tinorima hove, tine madhamu anoitwa hove, trout fish, dzinotengeswa dzichipa kuguta munyika. Tine minda inorimwa michero yakasiyana siyana, chibage, zviyo, masunflower farming. Tine zvakare minda inorimwa maruva anotengeswa kune dzimwe nyika achiudza mari munyika yedu yeZimbabwe. Saka nhasi aiwa, ndangoti ndikuudzei zvinhu 5 zvoga zvatinoita munyika yedu yeZimbabwe muchirongwa chedu cheZarura Kids. Tatenda.